Andinongo chinzi ndaifambira iwewe. Baba angambosira akasikafamba akatanga kuti kuda kumwa agaisa musa inyangu sezvino inyangu ndasikazvizwa kuti munhu angarwa akarwa bora arwa unomwe mushonga uno mushonga ndinomwe ndiyendida kunjera ndinobudisa mudzimu handiti mudzimu kana wakasvika uchitaura handisandapinda mudari nezvandinoda kutaura handiti kutanga ndodangudzwa kuti mai ake mhepo kana ichinge yasvika inofanira kutaura ndini mwana wanhingi mai vangu anonzi nhingi handiti ipapo netiweki tarasara abva yaenda nechekutanga kumwekesata unoyerei mubva ndambochirega ndidzoke pamwe wadzima mudzimu rega ndibvunze mutupo wako tabvunza mutupo wadzoka mutupo akati ndimwera shumba zita ramai ndokura kuti ndoratadza kudo ndiri murondo wematare wasukuru ndoda kuti ndichironda dare kuti mweyani kana ari hebheti wacho chii kana ari yakauraya mubva zvobuda mudare ndizvo dare rojeka pamwe ari kutsipipa api sani ane chokwadi asi ndine zvandaona mudare idzidziso dzatodzidziswa nezingata tichipiwa basi tichotanga kuronda kunzvimbo taura nemunhu akagarwa kudai ndinoziva zvechikoti uyo wakagarwa asi handikwanisi kukudzai chokwadi changu kanimboronda ndachimbotaura hangu neakagarwa musikana anonzani zita remukomana jeta handianzi avapo samasoti dare rangu kepiri ndiani munhu wacho kana ani sharuko asvika unoda kugadzira musha wake saka iwe unoda kuti tikuitirei kana kubvunza saidhi rako chinangwa chako chekuuya uda kuti uitirwei hebheti uda kuti uitirwei nekuuraiwa kwawakaitwa unozvigadziswa sei wazobata murimi wega musha wangu utaure muroya ari kuuraya vachiwirirana wasala vachiwirirana ndagaisa musha wangu saka yeye ndiyo wega wakaona akakuuraya hakuna umwe akaromba pakati pawa aripo here umwe ane tsvina mumusha yoga wakaona vari vairi vari vatatu yehebheti ndekuberekwa mudumbura hebheti ndimi baba ndizvo ivi murani muri sekuru orati kunobva mai vahebheti
apana umwe munhu mukuru ndiko naye mheredzika ebeti anga ana muningina kana mukoma ebeti vakabereka vari vangani vakomana Dibei mapumo ndoenda nisango Dibei mapumo ndoenda nizara Dibei mapumo ndoenda nizara Sango sango eri Unodaira zvenyu monyaso kufara ndizvoka kana una chikoro wacho munotodairawo bhozi muchanyora futi Soita mugara ndega rangu vapera kuva Soita mugara ndega sango sango ere Soita mugara ndega Dibei mapumo ndoenda nesango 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 Iwo kwakaenda Sango sango dima Soita mugara ndega Sango sango dema Soita mugara ndega Mapumo ndoenda nesango Mapumo ndoenda nesango Mapumo ndoenda nesango Iwo kwakaenda Urombo ugande Dari kwandu kari tawu Andina mwana noita rombe pamushaba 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 Andina mwana noita rombe pamushaba
Bamshabano, Anina Manana Jarombe, Bamshabano, Anina Manana Jarombe, Bamshabano, Anina Manana Jarombe, Anina Manana Jarombe, Bamshabano, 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 Anina Manana Jarombe, Bamshabano. Anina Manana Jarombe, Bamshabano. Nikanuaro. Nashika mstari kwenda shika mstari. Asiye wakada. Asiye wakada. Doyana kwangu mandaigara, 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 muzimu wangu baba, dogo ndiziandirindeka, muzimu wangu baba. Doyanda kwangu mandaika, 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 doyanda kwangu mandaika.
Gari tambanuke dare zita ndiani? Zita ndiani? Zita ndiani? Unobviwa? Masiya wakadini ukadziyo? Unotamba. Ongotamba. Zita renyumbani? Masiya wachitamba apere. Masiya. Chambiro. Chambiro. Dai makambira ngerei. Mangosvika. Muri ani mabhepi? Renyuda renderei? Ukunda umusha? Ndite. Amiendi musina kutaura kuti ndiani. Mambosvika sei? Kuti tizivane. Ndimani? Ndiano wanu. Naupuwe. Naupuwe. Renyuda renderei? Ndiri muchiuya muno yane dari. Kana chamuri kuda. Muri kudei? Kana chino chekutaura itai zvino. Saka taura. Ndikira chakana nigari pano makamboparara pano. Makambopaswera makagara. Saka itai mutaure nyenge. Pano yanotaura vachienda. Batinanezi. Saka tikubvunza kuti ndiani? Muchemberere. Ndiomba rumere. Nditete ndiani? Muri ani? Wakagara pamberi ndimani? Yameno. Wakaiswa ndiani? Uchiita basa rei? Saka chienda zvino. Ngatigare nevasingatauri. Ngazokutina zvinorwara. Muri kuyera? Ngakuyedza. Chambiro takubvunza mafambirei? Oya mudani wangu. Konga munzvina kwausingazobvuni. Kangonzvina kuti wakupinda. Uya vasikana vairi vakasimba vasingadoni.
Mazana ndi wapwerewo yakasha naye wapwere maitachiremera apwere tachiremera akumidiri vanhu vako apachunjumari gari pasi asiri kuda ngaato lazima nani unozada pasiko bhuti mazana ndi vanashura andichanonoti nokuti ndarinzi kuti mai munhu varipo ndinokumbira musharukwa nokuti dzimwe rendo vanokakwanisa kutaura newe sekuru wakabereka ndowaya kumirira zvisukuru zvako akazva nopanhu wari chinzwika kamudzeve usina kureva kuti ndisvike kuziva richiri pano nokuti ndiwakasunga kamisa embereko ndiwakarera dzoka richinezo chitamutsaaa musha unoda kuvakwa musha unoda kutumiri zvakanaka noritasa noriteredzadza gere zvamukunyika dzimu ungaita seunogaro kana kunobudirwa andiwapwere hongu panyama yake uri kusvipa hongu panyama yake uri kutaura asi ndariningise ndaricherechedza nyika dzimu atikabaika ndirioni dare rakafamba mamirira rakaita arimo mudare rangu mukara anoda kunyatsofambwa notinzwe chiri kumutaurisa ndimorinzana ndiri kureva asi dare randigara risina kupatsanurwa kana kuti dare ramaifanira kugadzirisa imi vana dzani vana zindi ndigere mukati memusha wenyu remhepo ingaenda ine kunobata vapwere ivava wanosikana haakupatishwa kuokakuka vanakomana pfekedzwa mamvemve hamuna chiro mweya wourombo vanaenda kunobata ndorinangisa ndacherechedza tanganza zvanza zvakombora ndoni maoko akakatsvuka ropa handiriwani dare rababa vake uri kutsanangura kunzi wakauraya baba kwete nokuti musharuko watauro yebheti kudana padare kuti dai aisvika chaiye anotaura kuti kwete iye hebheti chaiye uye asi hebheti bvudzai zvakanaka mhepo iri kubuda panguva iri kuti ndiani
kubatwa basa kwene ja kusiriswa nchito kumbe sisa zvamene nikamweni vamwe Hanzi kuti ndati bwanji ndakutaura here. paribe mhepo Hanzi hapana mhepo apa. Unodaira muchwadairira zvamune kuziva. ndokona mkwena wakagara pagwenga pasina dumba ndiyakairipe Hanzi akaroorwa here. ari mumba Ari mumba here. osei akagara pagwenga ina ndisikuiona sei Pinduraika. uyokuuka akusi kugara kupera dara ngarichipandwa nemukaya makamborifambira here zvakare kudaro Hanzi makamborifambira dare here ngerichipandwa nemukero. uyu wane nguva yakareba sei achibudwa Nyasodaira izvi nemutsindo munyasodare rifambi. Oneka zvatikuda kuita panapa izvo kuti imi manzi mupiwe ansi yekuti ichokwadi here kana kuti sei. Saka mukaramba muchitenderera muchatozonzi achibudwa wakatanga kunamatira kuchechi ndokubudiswa mhepo muri kunzwa wapwere inini ri murondo wematare uri kupinzwa musharukwa idzimwere dzakwa ndidi kuputsa kana kupesanisa kana kutaura chataurwa nemhepo nechibhona ani muri nzwisisa kuti ndicho chokwadi spiriti rapa inofanira kubuda itaura chaizvo chaizvo siriyo nhau iri kutaurwa ngano yekuti mupwere akauraya baba wake homubuda ndakadzi pari padare ri kutsanangurwa kunzi uripo pakuisa ruoko pakuuraya kwete asi chandingatongona kuti une mhepo yawakaberekana nayo kumusana mweyo kutoshandiswa chaiwo nekuda kutobatsiriswa mudara ndikuda mupwere wakambofambawo kana kumaprofita uchizi chibhepi ndomwe wokushandiswa nokusumudzwa uchidzoswa zvaita kuti mhepo nhasi dzozongoya madhimoni achidai chiri kupusha gainditsaure dare rigere riri mukati memusha wenyu risiriro dare revapwera vari kunzarauka ukunzarauka kana muchipokane rangu munodaidzwa rimwe dare handivapwere horinzwera dare randiri kureva handizivani nemi handina rutivi nokuti dai nandirimwe chiremba ndangu tiri kubuda mhepo ndizvozvo wakaurayo uri muroyi asi kwete radakadaidzwa nachangamire nderekuchenura kweri nekugadzirisa nekuzoti zviriko zvinowanika mumhuri ndikeobhara ndipe chimuregedzi achikwanisa kutaura itaure kuti iri kubvepi taure nzira chayo chaiyo mai kubereka mupwere wakadzama mai wenyu wakadzama nenda wachoti mutsiburu amatisha tingoti here mupwere wanzonzi yakwe ngakuvenga tingati ngakuvenga here haikuvengi asi kuti toda kutsvaga mhepo yauya nhasi chinongedza mwana wanyamurisi unorinzwisisa uyu mweya ndokukuputsa uyu mweya unopesanisa unokonzeresa kunyonganisana mumusha kufungirana zvisizvo kana ichi achitumwa nenyama bvatochiona ufuridzire femo notopwera nhasi vamwe vanohakira watumwa nenyama dzavo
kuchenurwe nyama yangu, ndoda kuchenurwa ndiambuke, ndoda kuchenurwe nyama yangu. Ondo dzose dzinondinetsa, ndoda kuchenurwa, ndoda kuchenurwa yematare, ndoda kuchenurwa. Kana Mwari watinopfugama tichinamata hatipendera. Achina umuraga tipeti mwefuti fembo. Ndinoda kuchenurwa ndiambuke, ndoda kuchenurwa nyama yangu, ndinoda kuchenurwa ndiya. Mukati memusha wenyu mune mweya wechirume uri kundinzwisa zvikuru. Mweya uyu hauna kumira zvakanaka. Ukasvika kudzimba dzevanasikana unoparadza, ukasvika kuvanakomana unokonzeresa zvakare kuti mupokane. Unonzwana ndiri kureva? Riri dare randiri kutarisa, randiri kuronda, rakabvira kumashure, rakaitwa namadzibaba, rakazokonzeresa kuti madzibaba ati petatinamati. Handimarinzwa? Tiri siya rechivanhu nokuti ranga rakacharikirwa, rakatanyangwa. Handimarinzwa? Hongu mudzimu wemukati memusha urimo, asi pari zvino mudzimu wakafuratira. Vairi svika chaiko harisi kusvika. Alonzani? Serina. Serina. Wakuda kuchitaura chaizvo kuna musaruko unopeputsa unotaura chairo. Kana munhu akarova zviriko zvekuti mwana anouraya baba vake, handimarinzwa? Asiri handiro. Ndiwani? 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 Zita rako ndiwani? Taura zita rako. Taura zita rako ndiwani? Ndiwedzere kukupisa. Ha? Nakupiswa. Ndiwani? Handidi kutanyangwa. Handidi kutanyangwa. Ngati ndiwani? Zita rako ndiwani? Zita rako ndiwani? Zita rako ndiwani? Ndiwani? Zita rako ndiwani? Muragadzi? Chimuragadzi? Muchete? Satize munokwara kana wasikana? Munokwara. Kuna toto vatsanangurwa havasipo padare. Munorinzwa? Nguva yakafanira izoita kuti ndikumane nayo. Ndiri musharukwa, ndiri munhu wakare. Handiputsi, handipesanisi. Munorinzwisisa? Tigone kubatsirana pandiringadai nekunonetsa nekunotambudza. Manudza zvanzo zvako ndibatire tsvimbo. Bata tsvimbo yangu. Bata. Bata nemaoko ese. Maoko ako ese ngabate tsvimbo. Leo ndicharikirawo tsvimbo yangu.
Kujamba. Hakuna musharukwa, hakuna munhu mukuru unobidirira zvekuitika izvi. Andonenzwa musharukwa gara ako pasi. Musharukwa hakuna munhu mukuru anoita zvaari kuda. Sekuru wemusha, mudzimu wemusha unoita zvekuitika izvi. Vapwere ngavabatsire. Mhepo chaibuda itaura kwete zvavari kuita izvi. Ende vasatumwe nenyama. Ndatenda kana mune chekundibvunza. Andapedza kana mune chekundibvunza wanda kubvunza. Mese muri mudare bvunza yari kunjera ari kukuchera ari kukubvunza. Vapwera ndakubatsira. Muwirirano. Chandakandozwa ngechekuziva ndondowirirana. Zvese zvakauzwa. Baba akanga arikuti inini dai ndambomira chenje nekuti vana vari kuita. Munhu akakonzeresa kuti baba ndikuramira akakuta vakati ndakatoti dhani zvaari kubata ndisudei kuona mwana urundomwa doro ari mwana. Ndikaenda parengi ndikada mutsvaga ndidini? Muzukuru handisi kuda nherondo. Saka tsvagirwa izvinoita. Iwe wacho ubatsirike. Waungoda kuchenura padare iyi, asi nyama yako inoda kusukwa. Ucheneswe. Bviswe siku munyama iroro. Iwe wenamatisa. Wari wanonamata mupere. Achiri kurarama. Inotenda wasukuru ndokusunungura. Pamusoro tachikumbira pane musikana ari kurwara wekuti pano matariro akaita here yanga achitaura nyaya yekusvetwa ropa. Zvakanaka, unobatsirwa. Nekuti mune dare rigere riri mukati memusha, risiri dare riri kutsanangurwa reuyu nhasi wazofa nhasi. Hande baba wenyu wakazofa wakumirira nawe mhuri ritsotso ratogara ririmo mukati memusha. Unovarinzwa? Chakatanga kumashure ngatisaibatire pamusoro, ngatiitangire pasi. Hande takaitangira pasi inotimirira zvakanaka dare iri. Rega ndioneka zvangu muona nenomwe yangu muona kuti mobatsirika sei. Uyo mupere anorapa. Uyo mupere kuka. Ndiwani ndakubvunza kuti ndiwani. Uyo wakupenga. Auye titaura zvetinzwe. Titaura mpuya sata. Ukazogara madhimoni anorohwa. Bani. Wendakagara. Sisi. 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 Muzoti. Ndokudawo machira. Antengeri. Ndodawo chakati. Antengeri. Ndodawo pakatwa. Antengeri. Uri ani. Nokuti vanotenga ndiwo kana baba. Vanotenga vachiti kutengerani. Vanoti tikutengerani munhu mukuru furatiri unotarisana nachiremba wotaura naye. Odzikama, wotaura kuti dare rako ridzike. Kuti rikaita seronzara ukatodzoka torirasa. Ndikuinzwa nawo kutsanangura yakanaka. Asi toda kuzwa kuti ndiwani. Ndimani? Inini? Wasawira? No. Buyani. Bwake. Buyani. Bwake. Murumu wake. Murumu wake. Murumu wake aita sei? Murumu wake. Murumu wake wakaya?
wakatotengera machira munonoya hazwisisi zvakafanira kuti murongedze kana mungagamushire munonoya imi vana shumba wakaya ngati ukangouraya weti wakaya ambuya uri ani basa yako raita ndere kumonya ndere era wani bona ni machira kwero kutaura ra hebeta handisi imi kutaura ra hebeta mufrizi ra here mwana wenyu ka hebeta ndi makabereka uinyo ukama wakamira se vasikuru vese vana vese anani nari kubudwa Ndi muri kama wakamira sisi Numuri mwe. Amatai wani. Saka ijesu achawanikwa. Zvakanaka ndinoda kuti ndibatsire mukwere nderekadziripo asi ane zviri kumashure zvakamubereka nemarinzwa asi tinotanga tabvisa china nderekadziri kutaurisa handiti wongori mudzimu womusha uri mwasi wakasviba haukwanisi kutekaira uchitsanangura zvarakaitera ndimarinzwa basa remunhu riri roga neugari uri woga handiti zvakafanira kuti ndiri chiremba ndozotenga gona handiti munhu wataura nawo yegona ndapiya mudzimu haucharapi ndakushandisa gona rangu saka nhasi kuti tengai machira idzudzwe dambudziko vapwere mungarisunda mungarigona ndini tokonzeresa twanyongane totanga unyongana chinangwa chenyu chiri chei uyu mwana wahebheta aripo ora tivasukuru kandivhare dare ndizosara ndidze nemupwere ndiri kutsanangura nderekuti kana musinge mendezogara pasi muone chiremba chigone kukubatsirai pamusoro pematare mukati memushauri ngosiya zvose izvi havapwere wabatsira vatenda zva Pana nemubvunzo here? Tobatsirika nemutopi. kuronda matare togadzirisa zvinetswa tisingadzosi uturikidzwa asi tichirerutsa kuti vanhu vasare vachinamata Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora jeje.